mbuzezi mwadze kusaziya mwari wano tichi vano kuregera asi ye zvino ita sei tendeuka saka ye zvino zvinoreva mbuzezi light amen don't think takupa light rekuti don't marry wrong woenda still onoita marry wrong wodzoka kuno usikoti apostle ndiri kuchata after today yes papa andi join nisseri manechedza mugorerei chatisana ikoko amen datodaro ndonza apostle andi chatise foot oh yes papa kuna nona mata nemuna asinga namati amen it's more important to me but you are men of God how can you do that saka musikoti wana vachate not vachate how can you submit knowingly to darkness